mwana aizosvika pakumuka achitini achitoona munhu aitomushandisa nhengo yake. Ari kushaya vakadzi here ndichinhu chakatanga kurwadza, uye ndimadzibaba vanoshandira vanhu vachibatsira vanhu vachibatsira vanhu. Ko vakabatsira vakomana vanganiko vavanogona kuita vakadzi? Hanzi anenge ane nyoka inoda masipesi kuti kana mukadzi wenga mukatomuona chechezo atori mumwe munhu wekutoti anotoratidzira pasituation yake kuti murume cheche anogona kutenga asingatomuone pabonde nguva yakafanira pese pese. Ndakakumbirwa namadzibaba wakanditi uyatirare. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya yakanga vanhu matemukanwa kuno kuNyatsime, murume akanga achivimbwa naye nevabereki vachimupa vana kuti anamate navo, azobuda kuti akanga ari mbada yakapfeka dewe rehwai nekuti akanga achiabhusa vana ava. Tataura nemurume akatanga kutaurwa naye nevana vachitaura kuti ndo zvavari kuitwa. Regai tinzwe murume uyu achitaura. Inangu vana vakasvika pandiro vachitanga kukurukura nhau iyoyi vachinditi madzibaba avo isusu vaindibata nhengo dzangu vachitamisa nhengo dzangu. Ini ndaenda navo mazuva ndaizofuma ini ndakatorara ndozoona madzibaba avo kutanga kutotambisa nhengo dzangu. Saka zvisine ini ndakabva ndazongoti ano sezvo vafanira vandiudza ndakambotanga ndiri mumwe chete wenyu vanazona wangu wa4 kusvika mu4 nji-investigator nyaya iyi. Sandatobvudza kana vamwana but vanhu vazhinji vemunharaunda wangototi wangu wakazvinzwa kubva kare, vanhu vakawanda kana vakadzi vakuru kana chii, but zvakazoitika zvokuti ndakazoona kuti no ndainvestigator nyaya iyi yaane vana 4 pandanoudza vabereki vomumwe mwana 1 wangu vari padhuze kuti muzive kuti mwana wenyu akunzi ainzwaiwo namadzibaba so pavaenda kupi masose kunitaura kwavaita nyazobvunziwa mwana wenji mega ini sandaita se sandafambiswa nyaya idzi kuzinisa kumatanzi kutaura kwandaitwa newana amapawanaka. Kechi 2 ndokubva ndazoti pane muCID akatouya akatosvika kutonditora panapa takatofambira nhau idzodzo. Saka onekwa muCID akaona kuti nyaya idzi dzinenge dzitori kuzvechokwadi, wakomana vamhangara woga vana wakazomhangara woga kune muCID pano pamashuo panapa ndokubuda kwakaitika nyaya. Saka ini ndichizvoona nekurarama kwake kwaanoita pamba pake anongogara nevana vadiki maiji mayo vana vadiki haagare nevana vachi hautambe nevanhu vakuru kamachina china ake. Saka zvinhu zvichitonga zvinoona sechokwadi because kana zomakatasa mafamilies agara pamba pake vana vadiki vechikomana akawandisa. Kana tiri kutaura vana vechidiki mazera api aya aiuya kwamuri kuzokuudza kuti ndo zvataitwa izvi? Inini ndingati pamazera akandiudza izvi vamwe vachina mafomu 1 vamwe vachina vato nemadzimai takatozvituko kumashuro mushure mekunge zvabudikidza kunge zvabuditswa nevana vadiki wakandiudza zvamai manje. Saka zvichireva kuti zviri kuratidza kuti vane makore madzibaba vachizviita. Zviri kuratidza kuti vato nemakore vachizviita because sekutaura nekutsvaga kwandakazviita ndakaona kuti izvi nyaya dzaane nguva idzi because munyatsozvipa nguva yekuti pakanyatsoya vanhu vanokwanisa kutenderera uchitsvaga wapfanhu vese vakaitwa izvozvo vakatowanda vamwe kutoshayika kuti zvitaurira nokuti vamwe vazhinji vaya pakatosungwa pavakasungwa vamwe vazhinji vakutonetsekana. Saka toita sei toendawo here kana toita sei kutone wamwe wasita kutoendawo kupi kumadhokitsi akavhuriswa yaya kuti kama katofamba munharaunda muno wakatowanda vanhu vazhinji vamwe vakutotaura takambozvitwawo. Saka kune vamwe vabereki vangu vada kuvigiridza nyaya idzi. Saka isi takati sazviiti kuti dzivigiridzwe nyaya dzipi idzi because munharaunda medu hatidi munhu anokanganisa vana sezvaari kuita izvi achiramba achidaro vanhu vakawanda. Saka isi toda kuti mutibatsirewo kana nyange wakada kushandisa munamatiro wezvo kuda kuti vashandise mishonga yekuburitsa neyaka tokumbira kuti koko mungoona mhosva sezvairi mongofambirana neinformation yenyu muchafanira kufamba muvanhu muchivhunzisa ende muchangoona zvinhu zvichibuda seizvo sematauro engoita wana muchasangana newana oitaura izvo vachakuudzai mafambiro azvo. Tichisvika kunoko tasvika paine mota yemapurisa asi taona pamba pamadzibaba pakazara vanhu vakatopfeka zvichena zvichirevera kuti vaitove nechechi yavo uye mune madzimai varimo muchechi imomo. Chechi yavo nayo but madzimai arimo muchechi imomo but tichitarisa manamatiro avo anoita wakanyanya kuwandira kumadzimai nevana vadiki vakomana
hakuna kana mudzibaba anosvika pakukura kupfuura madzibabawo. Kuti madzibabawo mwana mudikana kwandiri, watori mwana mudikana kwandiri. Zvekuti tingati vari kumakore api? Tingati kana pamwe zvekuma 28, 30 years ikoko. Izvi zvinhu izvi zviri kunzi zvaiitika kupi? Vanenge vaenda nevana kupi? Tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu vanoita zvekuti ana madzibaba vanoti kune charara, kune choto, vachienda kunorarako. Ndo kwaitika zvinhu izvi? Zvinhu izvi zvaiitikira kwese Kumba nekuMasowe. Because pane nguva imwe yekuti vanhu vasiri kuenda kuchina cheche aigona kutora vanhu wati handi ndiri kuita munamata wakomana, toda kuti vanhu vanamata. Wotora vafana ndiwo muarea vazhinji vacho vaiita futi izvozvo. Nevamwe vaitodedza achigara navo pamba. Zvekutosanganisa izvozvo patona mumwe mwana aitogara pamba ipapo apa. Ari kuma 7, 8 years uko, 10 years uko. Mwana hatisi kutoziva kuti akaenda ari kuma grade 35 ikoko. Hatisi kutoziva kuti akaenda upo mwana. Hatisi kutoziva kuti futi akatiza nyaya yepamba futi ipapo. Saka izvozvo polisi toinvestigata kutsvaga kuti mwana ari kupi neni wacho ndikutozvitsvagawo futi kuda kundiziva kuti ari papi. Because zvaingonzi akatiza. Haana nguva atotiza pamwana zvamai manje. Mwana uyu aitogara madzibaba asiri mwana wavo? Aitogara pamba apa achingoti mwana wanzvadzi yangu. Amai ndaibvaona vachitova yanzvadzi. But amai nawo achagara kuno kwavakarorwawo. Saka zvazvinhu zvezvokuti madzibaba wangu akubatirira pamwe semunhu anenge aizoti ndine side rangu ndezenge nchiita se nchibenefitawo. Isi hatizozvizwise because iyezve dai kunzi pane wamwe wakomana kuti zivaipogara ipapo. Dai kunzi tandawaona kuti wakaenda kupi. Wakomana wegondotuzo ndo zvitoripo. Muri kutaura kuti madzibaba vaitora vana vemuraini uye pamba pavo paitogara futi vamwe vana vakomana? Pane vamwe vana vakomana vavachinja pambapo vachingobva vachienda. Saka zvinhu izvozvo zvaakutongofanira nenyaya yakabuda ike. Zvaakutongofanira kuti zvinhu izvi ndizvozvo. Hapasanga patichabhofa kanzvenga nyaya kana kuti asi nyaya inyasoitsvagiridza. Dai kunzi kwangu nematesti ekutesta zvinhu zvakaita seizvi. Maifanira kutesta wana hawo wese. Maitozviona kuti wana hawo eji yavo wafanira wanga wati wasangana newakadzi kana wasikana. Munogona kutozviona kuti uyu mwana uyu akanzwa iwo. Hamene kana mune mishini yematesti acho. Iye zvino izvi tinenge tichiti isusu ukaona mwana chindoda kuita zvekunamata unenge uchiti kutofara kuti mwana wangu ari kuita zvekunamata. Uye kana achiti ndikuenda kuna madzibaba anoita zvekunamatira utoti mwana wangu ari kuenda kunoita zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakadai so zvakusiyai muri papi secommunity kuti munhu wamaiita trust nevana venyu zvobuda zvinhu zvaiita vana izvi? Izvi zvinhu zvakatoipa because isi munharaunda medu tanda kufunga kuti kanyange zvakanzi vabudisana zvemunamato yavo izvi, mishonga yavo izvi yamushonga kuti munamato. Tandogara zvokuti isiso semastenzi emusangano kunoko hatiri kusvibisirwa musangano, hatiri kusvibisirwa vanhu wenyika wegovernment. Takuda kutongoti kana akanzi adzoka kana kuti sei tandiri kufunga zvokuti taifanira kungoti haachagarike naye. Takutongoti ndaabhobhiswe paipa nemusangano necommunity. Because hazvibatsiri kuti aramba achiita zvinhu zvakaita seizvozvo. Because anotikanganisira wana wedu wese munharaunda muno. Vachaberekwa vachikura vese vari kukura achavabata. Vamwe vachatya kutaura sekutaura kwakaziita vamwe. Mechi chakatoitika kuti wana wazosvika wataurirawo kwandiri. Zvofunga pakangati mudzimai wangu yange aitawo kuti wana uyu but vabereki vangu vanawo havanokwanisa kuti vataura vabereki vavo ndini ndakatozovazivisa wese. Ndakazofamba door to door ndichiudza vabereki vanowana vanga ndanainvestigata panyaya dziya ndokubva ndawira nevabereki vese. But pane one mubereki akazinga anga akutsika panyaya idzi. Nanhasi akutotsika kuti polisi yamaone iri kutoda munhu iye because ndo munhu wanga nyaya yekufambira. Neissue yavari kuona pakubva pawakatanga kubvita koti yakapfuura nekoti yanhasi. Saka vati vigarekedza vasvike paground. Muri kushaura kuti kuna vamwe vabereki vari kurambira madzibaba avo kuti aiwa mwana wangu haana kunzwarwa? Wachizoti akanzwarwa because nyaya yekuti amai vemwana mumwe akanzwarwa wakatanga kutozvirambira first day andakatosvika pamba pawo nemuCID newana wabva mukumangana. muCID akataura akati iwe wanzi ndionogara kuarea yawapfanawo handei kuda kuti tinoinvestigata nyaya because watoti wangu wakaudza iwe. Saka nyaya iripo ndeyekuti wakabva wanditi wakasvikotaura naye muCID amai vemwana. Amai vaibva kuti honai munhu uyu mwana wanzvadzi yangu akarora mwana wanzvadzi uyu futi. Saka waanenge ukama chipo chekuti atosekuru. Saka ndipo pawada kutsikisira nyaya idzi zokuti watadza kuti nyaya idzi dzifambe sezvadziri iye munhu ane mhosva.
Muchitaura nevana tinoziva kuti padzimwe nguva tinombonzwa nyaya yekunzi vamwe vanenge vachidaro vachitora mbeu vachita sei. Vana vari kuti zvaifamba sei, ivo madzibaba vaizoregera kana zvaita sei? Uye vane here kana kuti zvinhu zvavaivanwisa kuti vana havasazive, nokuti mati umwe aizoti ndaizongomuka kusei ndichiona ndakaneta. Vana vari kuti kudii? Vana vari kuti isusu hatichanyatsonzwise pamwe isusu zvinhu izvi tinenge tichishandiswa mushonga because patiendwa nesu kumaso tine nguva yatenzanzi taakubhorara. Nguva iyoyo pawenzi taakubhorara paya. Funga pamwe pane zvaivaite here kana kuti pane zvaanenge atoita panguva yavanenge vachinamata here paya vasati varara paya zvokuti vana vakotsire. Izvozvo ndozvo zvimwe zvatiri kuti isi hatizozive sevanhu vanenge vaitawo mapipa avo machechi muchiti maprofita chichi. Saka isi hatizozive kuti ane zvaishandisa here mushonga here kana kuti chii chekuti vana vazosvika pakuti mwana aizosvika pakumuka achiti nini achitoona munhu aitomushandisa nhengo yake. Vanenge vatorara vakapfeka, tinoziva kuti vakomana vanopfeka mabhuruku, vanenge varara vakapfeka asi vozoona munhu atomuka akabata nhengo yavo. Ipapo ndo pari kunetsa kuti ini mumwe mwana akazvenga akunitaurira akazenga kutonditi inini ndakatozvituka pekutanga tiri kumasoro andokubva ndatya kuti ini ndizvitauro zvakandiremera aibva kuti it's okay zvazvoitwa ndingeze ndisiya nazvo. Angari manheru pakati peusiku anzi kwakumatutu mambakwedza anzi aibva ada kundidzokorodza futi andopa ndikabva ndasumuka fana zvebva iginya zvezvo ndatora bhegi rangu zvandatiza kwenda kumba. Iye zvino izvi tiri kuona kuti nyaya iyi yabuda nekuti pane vakaita courage yokuuya kuzotaura. Chii chamuda kukurudzira, angava munhu muhombe, vangava vana vadiki, kana paitika abuse kumuviri wemunhu, chamungade kukurudzira munhu? Haisi chatokurudzira njokutoziva kuti munhu ane mhosva anofanira kungoenda mukati. Ndokuti vanhu vasara vachirarama mucommunity zvakanaka because hazviite kuti kana munhu anonzi aponda kana kuti munhu auraya anofanira kunge achigara nekugara kuvanhu. Anofanira kuenda ikoko abhonodzidza kuona kuti zvangana nchiita izvi zvakashaya murango munhu iye anoramba achiita sekudaro. Muri kupaona. Saka isi tiri mutisununguro kuno kuti hakutotya kuti munhu akadzoka achauraya vamwe vanhu apa panyaya idzi nhau idzi. Kana atodzoka kunoka zvechokwadi kuno muchatozonzwa kuitika hondo nemayuthi emusangano tapwanya kana pamba pake because hatigari nemunhu akadaro munharaunda madzimai. Hatigari nemunhu akadaro. Vana pane matanho ari kutorwa here kuti vaonekwe kubatsirwa nekuti tinoziva kuti zvinhu zvinozokanganisa pfungwa zvinokanganisa muraramiro wemunhu. Vana ava pane matanho here atorwa kuti vaendeswe kana for counseling kana kuti kwavanokwanisa kunobatsirwa? Vana havasi tovatora zvokuti vakwanise kuti vaone kwavanokwanisa kubatsirwa. Vana vakutodawo futi kuti vazive kuti way forward kuti tokwanisa kunobatsirwa kupi. Vari kuda kuti vatese watovanhu vanokwanisa kuvabatsira. Sekuuya kwamaita ndimo vamwe vabatsiridzwa nevatouya muchazenge muchizozvigadzisa kwamuchaendawo ikoko ende muchazoendawo kuinvestigation yenyu muchizoongorora muchinzwa mataura muchazonzwa pavanhu vese mozoona kuti isi totangirawo papi muchiendawo kupi because uyu munhu akauya kuno ndokutaura pachanetsa kuno kunotoitika hondo kunyatsime kunoko. Ane mudzimai here amadzibaba? Ane mudzimai newana wake vaviri. Mati imimi dzimwe nguva vana vari kuti zvaitikira kunyange pamba pake. Saka zvaiita sei iye munhu ane mudzimai? Uyu munhu mukurara kwaanoita mumba make umu vana vanotaura kuti isusu ane marumu ake matatu aya anzi anogona kutorara nesu murumu achiti ndine munamato newana mukupanzwa anzorara muse murumu wototi wana musarare kumba kwenjirara pano but wana vanenge vatorikana sezvakata pambapo pekuti unokwanisa kunomunukira kuti iwe kana vanonoka mukaregedza nemunukira uye tinamata amuona but anenge tine munamato wa12 tine munamato yechiye pakati peusiku saka zvitori murare kupi kumba kwenchirare muno muyi tozoputa tichimuka chiita munamato chipota chimuka chiita munamato kuti kana mukadzi wenga mukatomuona chechezvo atori mumwe munhu uye kutoti anotoratidzira pasituation yake kuti murume cheche anogona kutenga asingatomuone pabonde nguva yakafanira pese pese achienda kuwana iwa. Tinoziva kuti dzimwe nguva tinonzwa vanhu vachiti mwana mukomana anokwanisa kana kutozorarwa naye yatinoti sodomi. Pavakomana vari papa hapana vari kutaura kuti murume uyu akasvika pakuvasodomaisa here? Pavakomana vamanje pavakunyatsoda kuti counseling yakunyatsodiwa yakutodiwa kubva kwamuri pakuti vakomana vachichakupai maoko menyu mowanyengetedza wachanyatsokutaurira vana vadika wachanyatsokutaurira zvese saka makwanisa kakwanisa kungoti titsvage nyaya tikande kwamuri imimi vanhu vemutemo. Panomuka munhu
achiona kuti zvandiri kuitwa panapa handizvide, munhu anoda kutiza. Vakomana vari kutaura kuti vanga vasina simba rekutiza here, chii chaiitika uye aizovabata, anenge akavabata sei, munhu anenge akangorara zvaifamba sei? Anyaitika panzi iye aisvika pakuloka vana vanzi zvokumupina mwana zvezvemakumbo. Ozosvika pakuti ase zvokuti mwana anzi aigona kutomuka akatopinwa. Akapepuka akadanzwa manje akutya kuti ase pamwe kutaura semunhu pamwe anenge aizotaura ndemadzibaba vamwana vanenge vakutya kuti pamwe ndogona kuroyiwa kana ndogona kuzoitwa zvimwe zvinhu. Seipapa ndozvakatofanira nepa zvatakutoita izvo. Kulokana kwaita aka nemakumbo nevana vaka but isitava kuti kuti kunoku manje achadzoka kusvika uraya vamwana. Because tesi takutongozorwa uchinzi imi ndima kamangana. Saka taitadzira kumangana nyaya yatiri kuona ikuitika kuwana. Asi pane vamwe vanhu vari kuti makamangarire chii? Kutone vamwe vanhu vari kutofamba vachitoita zvinhu zvakaita sekudaro. Because nyaya idzi totodzinzwa isusu totofamba mise makawanda mo. Zvotori vamwe vanhu vakatomugumbukira vaya vaibatsirwa navo vaimutenda vaya. Vachiona kufange iye pachokwadi panyaya dzemunamato. Asi aitoshandira vanhu vachitoti zvimwe zviri kuvafambira kushandirwa namadzibaba. Ndo zvaitoitika ipapo pane vamwe vazhinji. Isusu hedu hatinobva takamboshandirwa nawo taingovaziva semunext wedu. Indiri munext door wake. Zvokutoti kana musi watakatenda musedi ndakanga ndatoramba but ndakatozinda ndichitorohwa nemunhu mutemo nemusedi kuti ndiende pabozi ndandatobuswa pachena chinzi uyu ndiye munhu watakaudza ndatodedzwa nevapfana wakutaura muCID iweyo. Ndobva ndabhoti rambei kuendeko nenyaya dzekuti inini ndakanga ndaona kuti uyu munhu munext one wangu sezvo vanhu vemutemo ndavaonesa kuti nyaya dzakamira so ndaida kuti vachiinvestigata wegawo ndaitira rangu remangwana kuti mangwana ndongazviswa kana poison kana kuurayirwa mwana. Zvichireva kuti dai kuti makapiwa sarudzo ingadai musina kumbozviburitsa pachena kuti ndima udza mapurisa maida kuti mapurisa vangotamba nyaya iyi vasingazivi kuti ndima zviburitsa pachena. Ndo zvandaitarisira kuti ndozvichazoitika but sokubuda kwazvakazongoita handina kuzodzokera kumashure senyaya yatakaona kuti nyaya yakaipa fanangoramba ndiri ndichingoendawo kumberi sezvo ndiri nosaforward handauzoka kumashure ini saforward ndakangozviramba ndichingoendawo mberi sezita rangu. Unotonzi forward? Forward. Saka vaforward tinoziva kuti kana takagarisana nevavakidzani pane umwe munhu utinoti asi zvaioneka koyo mumwe tinotorambira kuti uyu chaiye angadai imi muvakidzani wenyu makamutarisa musati manzwa izvi pamakazvinzwa zvakakushamisa here kuti imiwo maiti anenge anooneka muitiro wake? Aina zvava kundishamisa because ndakaona maitiro nemararamiro ake pamba apo ende ini handandiri munhu wanga akamakwa because ndandiri munhu wekuti aitontyira kuti ndinoonera kana kuti ndichazoonera but obvious zvakazongobuda nekwandiri handingadini kumakana kwangu naye ndiko kuita kukonzesa nyaya idzi kana aiwa inyaya dzekuti sakufamba nenyaya dziripo pachena kana kumakana kwanga kwanga kandae kunasanga problem naye ndaingomusiya ito zvaanoita nemhuri yake pamba pake ito zvandoita newamwe wandohirana nawo. Tataura zvakare nemugari wekunoku ati nyaya iyi haifanirwa kutsikirirwa uye ataura kuti akamhangara uyu ishamwari yake. Nyaya iri kundirwadza zvakanyanyisa zvekuti pamaitikiro azvakaita hazvo ndiri munhu akabva kunzvimbo yandakabvawo. Mumwe wangu ishamwari yangu ndinotamba naye ndinosika paariwo ndichitamba naye asi panguva ino zvakandirwadza zvinhu zvakafanana neizvozvo. Munotamba namadzibaba ishamwari yangu? Ndinotamba neuyu akazoinvestigata kuti zvizokwanisa kunge zvibuda ndiye munhu ndotamba naye. Asi chikuru chekutanga chandakataura ini zvakandirwadza ndochunhu chihombe chokutanga chaiche chakandirwadza chaiche chinchoreso ari kushaya vakadzi here ndochinhu chakatanga kurwadza uye ndimadzibaba vanoshandira vanhu vachibatsira vanhu vachibatsira vanhu ko vakabatsira vakomana vanganiko vavanogona kuita vakadzi ndo zvandiri kuramba izvo andika vokwanisa kudaizvo zviri nani zviendere kunzi kuvakadzi kwete kuvarume wakaromba here wakaiteiko ndo chandiri kuramba ichocho pandiri inini. Saka panguva ino kana kuri kutonga kwevatongi vanotonga ngavachitonga sematongero avo avanoziva ndisingazi akazouya kwandiri murume uyu wamunoona uyu akasvika pano akasvika ndotaura kuti mumwe wangu mahwani ari kunetsa ndikuti ndanetswa nevana vadiki vari kungoya ringondotaura kuti takabatwa nemurume uyu takabatwa nemurume saka vana vayo vari kufungei pauri kufungeiwo pamajesi avo andika ari kufungei saka uyu ari kuna kupondwa kauya anogona kuuraiwa saka kuna koti here chii
hapana chii chiri kunetsa. Ndikati maya zvakadai so vana vakazopedzera vazotorano vakaramba vachipuresa murume uyu vachida tek naye kuti batsirei saka pavakazodai so uyu ndo paakazonditaurira chamarini hapasinai kutamba ndakutoenda kupi ikoko ndakunosvika kudai so kana achivengwa ngaavengwe kana chidai so kana paanofira ndogona kungofawo ndiri ipapo ndo nyaya hombesa iri pandiriyo iri kundibata-bata. Pakazouyawo bhozongora achisvika chinotaura chidai so ndikati makorokoto zvaendwa handitika zvaendwa kana mutongo uchitonga ngauchitonga sematongera awo. Tataura naamai veumwe wemwana akaabhuswa namadzibaba ava nokuda kwekuda kuchengetedza chimiro chemwana akaabhuswa. Chiso chaamai vake hatisi kuchiburitsa. Inini ndakanzwa kuti madzibaba ndo system yavari kuita, saka zvinhu zvakandityisa ende tanga tisina kumbozvitarisira kozi taitomupawo vana vedu kutoti enda ngavaende kuchechi vana mari ndipei mwana ndiende naye ndipei mwana hande kuchechi handiti todedza vana nemazita vana votoenda kuchechi ende vana vaitosunga ende isusu futi taitosununguka kutopa vana kutovasiya chero akatonzi kuri kurarwa masowe taingosiya saka kazonoti vajairirana manje saka one day obva azozviita zvaanoita anozvita ka1 kumunhu haazorina mumwe musi waanozoda kudzorodza because ndofunga anotya mhosva. Saka inini zvinhu zvakanonoka kupinda munzeve dzangu, zvinhu zvakazondibata nokuti zvinhu zvakanonoka kupinda munzeve dzangu nokuti vanhu vaiziva kuti vakatanga vaudza inini of which ndinobva ndatoita action panguva iyoyo. Saka zvinhu izvi ndakazoziva musati kofa kutopa. Imimi mwana wenyu anga ane nguva yakareba zvakadii achitoenda ikoko? Akaita nguva yakati rebei ndobva achizorega kuenda kumasowe. Pamazuva arega kuenda kumasowe ndo paaitaura kuti ndachizomubvunza ipapa ndo paaitaura kuti mama makazoona paipa ndakaregedza kuenda kuchechi. Ndo nyaya yacho. Tinoziva kuti iye zvinezvi nenyaya yezvinodhaka zviri kutora vana. Ukatonzwa kuti mwana akuenda kuchechi unototi mwana wangu ayambuka ari kutiza zvinodhaka ari kuswera akachienda kuchechi tinobva tafara. Imi mwana akuti hachada kuenda kuchechi hamuna here pamakataka kumuti dzokera kuchechi sei usiri kuenda kuchechi? Handina kumbodaro nekuda kwekuti inini wacho kuchechi kwacho handitokuendi saka handitonyatsozifariro wangu zvemasowe zvachona saka ndakangotomusiya weni. Mwana azotaura kuti ndo zvandakaitwa makakwanisira kuti ane mwana kana kumubvunza kuti kusei usina kundiudza saamai, kumubvunza kuti aitya here ainyara here chii chakaita kuti mwana asauye kuna mai kana kuzotaura kuti ndo zvandaitwa izvi? Right, ndanzwa nyaya iyi kai ndakabva ndafonera mwana ndikati uya auya mwana hana unonoka kuya auya ndibva ndamuti shamwari pane nyaya ndanzwa panapa wena tisati tatombosvika kumba pane nyaya ndanzwa hanzi madzibaba vari kuita sei, vari kuita basa rekubata vana ichokwadi here wakambozvinzwawo here? Hani madzibaba vari kuvhura hombe kuno ndo matauriro andakaita naye achibva ati mati chii mama ya ndozvaakagona kuita. Ndibva ndati iyo uri kuda kuedza kuti chii, uri kutaura here kuti saka ichokwadi here? Hanzi newo futi wakazvitwa ichokwadi here? Ndiudze. Mirai kani mama ndikuudzei. Ndozvaakabva aita. Mirai mama ndikuudzei. Saka ndakabva ndatoona kuti mwana uyu ndosaka akaregedza kundiudza nenyaya kuti marektiro akatoita akafunga kuti pamwe ndichamupopotera kana kuti chii kuzomuti kana kuti wazozviitirei kana kuti wewe chii sei zvazoitika kudaro wakapusa here? Chinhu chekutanga vana vanogona kutanga kufungidzira kuti pamwe ndikataura izvi ndichanzi wakapusa sei zvakadaro wasiya zvichiitika. Nekutya chaiko nekunyara ndochokwadi chekuti kana nanhasi unoiso vana ava kuvaramba chivabvunzudza kutaura kuti takunyara isu taniita nekungobvunzwa nevanhu. Ndakavaudza kuti imimi hapaisina munhu achakubvunzai, anenge akubvunzai itiende munoona mama kumba. Mama ndova nenyaya dzese. Saka ndo matambiro andakazviitawo, asi inini handina kufara nezvakaitika. Ndini mumwe vamwe vanhu ndakaenda ndichibva ndanoudza mumwe medhemu
vandati medhemu apa paita nyaya so zvikanzi nyaya iyi medhemu wakada kumboitora simple ukati tauriranei nekuti vamwe amai umwe mwana vari kuti ngatitauriranei ndozvikanzi kutaurirana nani zvikanzi ingotauriranei ndikati inini handisi kutaurirana nemunhu ende handina nguva yekutaurirana nemunhu totaurirana munhu obva ati saka ndokubhadharai mabhadharwa imimi mwana wenyu akanzi adzokorodzwa kuzviita muchamubvunza sei munhu iyeye anotaura ndakaroora hani ndo zvinenge zvasara because makadya mari yangu ndakakukumbirere gero ndikabhadhara zvafana nemwana anenge aripo kana kuti aine 16 years mukabhadharisa munhu iye handimatoroodza munhu ngaasungwe chete ndo zvandakagona kuita saka munhu takabva taenda naye ari mukati. Pamwe pacho panoitika nyaya dzakadai so vanhu vanombotanga vabvunzana kana kuti vanhu vanomboenda vobvunza kuti makazviitirei. Madzibaba pane vanhu vakambovasvikira here, vasvikirwa vakati kudii, vakabvuma here kuti vaizviite izvi? Right. Madzibaba vakasvikirwa nevamwe baba vemumwe mwana ari kunzi akazviitwa. Vasvikirwa nababa ivafutika vane vana 2. Mwana uyu mudiki kune mumwe wachona mukuru wachona futi akazofonerwa nababa wachona achinzi uri kuzviziva here kuti ndo zvakaitwa mwana kuno, zvikanzi neniwo ndakazviitwawo dede. Saka uyu isusu hatigoni kuramba takanyarara chinhu chinenge chatoitika seninini handikwanisi ainda handigoni kutozomba. Ndakaona kuti ndikada kushandisa kuisa mutemo wangu inini kutora mutemo kuisa maoko mangu nditonge ndega hazvaipera zvakanaka. Because inini ndenda kutoti zvabuda musarudzo ndizvozvo, kana wandikurira ndiuraye kana watadzwa ndizvo. Saka ndakanyatsoti hangu zvakanaka isusu ngatishandise mutemo, munhu kumutemo. Vanhu vakamuendera vachinomubvunza iye airamba zvese aizviramba, hapana chinhu chaakabvuma. But hanzi pane mumwe munhu akanzwa mwana achitaura futi kuno kumashops, hanzi munhu uyu muCID. Saka pane vamwe vari panapa zvavo vamwe vanhu havadi kungobudikirawo semabudikira atinoita isusu. Vakanga varipo vakatoenda futi vakaperekedza mukomana uyu wachona ari kunzi akanga aripo, akanzwa nyaya ichitaurika, ndobva vaenda kunomusvikira mukomana uyu anga ari mumba make, zvikambonza hapo ndobva azonzi arimo, vanhu vazoona kuti zveshuwa munhu auya mupurisa. Hanzi achibuda abva abvunzwa nyaya, zvikanzi taura nyaya yako tinzwa ita sevana. Hanzi akagara pasi akati hanzi akatora befu ka3. Saka ndipo akabva atanga kuziva kuti nyaya yazikanwa, ndokutanga kupinda munzeve dzake iye kwazvakaita. Saka pakazongoitika dzinenge 5 days inini ndichibva ndazozviziva, tongoiti 3 days toti yange iri Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 4 days inini zuva rechifoni ndichizozvinzwa tichibva tabaya. Ndo paakazouya achisungwa. Zvichireva kuti pavanhu vakambouya vachimubvunza asati asungwa apa airamba kuti handambozviita. Chero izvozvi kukoti kwacharongoramba. Vana vachitaura vari kuti munhu uyu aiita sei, aingovabata ovasiya here kana kuti ane zvaaitora pavana ava? Vana nekusaziva manje kuti zvinhu zvakadai zvinomboitirwe. Saka takutozonzwa nedzimwe nyaya. Iye vana vachitaura anoti inini wangu matauriro akaita handidi kunyepa kana kuwedzera. Akati ndakamuti nditsanangurire zvakanyatsoitika chaizvo. Akati mama, ndakakumbirwa namadzibaba wakanditi uyatirare nokuti uyatirare kunoku pane munamato watoda kuzoita usiku. Handiti sevanhu vainamata pamwe chete. Saka mwana haana kuramba. Akatoti mama makamutoripo musi wacho, asi mimi makarara kumba. Ini ndakabva ndaenda kunorara kumba kwamadzibaba. Aenda kunorara kumba kwamadzibaba, madzibaba nemukadzi. Vandati komaita vanokarara pai, zvikanzi vakarara pasi asi vanga vaine munonzi munin'ina wavo here kana kuti chii, zvikanzi aiwa ava vari kurara pasi vane minamato yavo, isusu ngatirari pambedha, ndikurara ndega pambedha, uyatingorari tese. Ndokurara kwaakaita. Akotsira mwana ari kuhope, ndopaanoti akavhurwa zivi zvinyoronyoro, ndobva vapinza ruoko rwavo vaburitsa sini remwana kwakutanga kuti se kumudai. Asi iye panguva imwe chete iyo ivo vanenge vachizviitawo futi, handiti muri kuona. Saka kureva kuti nyaya iripo inyaya yekuda
mbeu. Handiti mbeu dzachona maybe vanodzishandisa kana semarituals here kana kuti kuita sei hatizozivi, because kana tikada vanzotarisisa chaizvozvo pachivanhu chedu hatisatambonzwa zvinhu zvakadaro. Saka pane mumwe wakazotanzi pane mumwe watakanzwa aimbozviita muprofita aimbozviita kudhara, hanzi anenge ane nyoka inoda maspesi. Koita mumwe wobva atanzi hanzi zvinoshandiswa pakuchika here, vanhu hanzi zvinoiswa mumbiya, ane matorero anoita ozoinisa mumbiya ozoshandisa kumuchechi. Vamwe vanoti zvinomuwedzera simba nokuti vana vechidiki vanenge vachiri kukura havasati vatadza. Saka tinyatsozive iye ndiye anoziva kuti iye aida kushandisei kana kuti anozvishandisei. Imi mwana wenyu ane makore mangani? Iko zvine zvaane 19. Ko vamwe vezera vamwe vari kutaurawo kuti ndo zvavakaitwa nevamwe vati takazviitwawo vakanga vakura zvakadii? 15, 16, 17, 18. Vamwe vakasvitwa ne18. Tanzwa nevamwe watambotara navo panapa vachiti madzibaba vane vamwe vana vakomana vavaitogara navo futi pamba pavo. Ipo chero izvozvi vanhu vamasvika vakatomira pamota vakomana, kana maona ina ngwana yakatsocherechedza pamasvika, but pane vakomana 3 vanga vakamira pamota vese mukatasa maeges avo madiki. Then futi pamba pamadzibaba paigara kamwana so kanga kari kadiki, kanga zvemwe ma 11, 12, 13 years kamwana ikako, but kari kunzi kakatiza pamba apa, kane mwedzi 1 katiza. Hatichazivi kuti kamwana kakatiza ipamba apa, pamwe kanga tangwawo hatizive. Saka tichamboona kuti tinogona here kunzwisisa kuti tikaona kupi, but kari kunzi kari kumarini kuzasiku kwana bwanyoko. Mama, mamboti imimi pane vamwe vakati ngatiendei tinotaurirana. Chii chamuda kutaura imimi semubereki? Nekuti tinoziva kuti zvinonzi mhou inokumira mhuru yayo. Ini ndiri mubereki, mwana atadzirwa, pobuda muromo wekuti titaurirane. Chii chamuda kutaura imimi kune vabereki kana vana vachinge vakanganisirwa kunze uko? Ini ndoda kudzidzisa vabereki kuti ngatisaparei mhosva nekusaziva. Ukanga watonzwa mumwe munhu achiramba kana kuti atotaura kuti aiwa ngatingoshandisei mutemo ka, indinotonongoona kunge ndo the best. Ndo zvega panyaya dziri serious kudai so panotongoda mutemo, nokuti tikada kutaurirana ka hazvibudi. Kodzero dzemwana achararama sei mwana? Izvozvo vana vedu isusu vakura 19 years akudawo mabhebi, anomatsvaga sei mabhebi munoma zvakaitika? Achakwanisi, achadiwa nani? Saka wakapusa ndosaka wakanzwa. Vamwe izvozvi pano pamashops panapa pana mwana notobuditsa muromo kutoti iwo mukadzi wamadzibaba. Ndedzero mukadzi wamadzibaba uyo. Handimuri kuona. Vamwe mwana vanenge vachiziva kuti zvakaitika kwaari. Chii chamuda kutaura imi kana kukumbira pamusoro pevana ava? Nekuti tinoziva kuti zvakaitika kwavari zvinotovakanganisa. Pane matanhero anoda kutorwa kunzi vana ava vaendeswe for counseling. Iye zvino izvi mati imimi mwana makatota kumudedza kwaanga ari, asi havachagara kunoku here? Vamwe vacho vatobuda munzvimbo ino nekuda kwezvakaitika here? Ini wangu mwana haachagari kunoku. Wangu mwana haachatogari kunoku. Abva atoti abhile ndimbotsvaga zvekuita ndiri kupi outside. Kozei munomu poita mumwe, pane mumwe mwana ari kunyanya kushungurudzika. Amai vake vakati ndimire naye chero pakuita sei handizvo. So ndakuda kutaura zvakawanda. Mumwe akazviitwa haazvisi kutombomuitire zvachose. Zvokuti ari kunidha counseling nekukurumidza. Poita futi pane mumwe ari kunonzwita sei? Akumanikidzwa kana kuti mararamiro kana magara acho akuita kumba kwa. Nokuda kwekuti pane ukama huripo, vanhu vakarorerana kuti mwana wanzvadzi yangu inini yonoroora mwana wanzvadzi yamadzibaba. Handiti. Saka inini mwana wangu obva aitwa izvozvo namadzibaba. Inini ndakuchityira marriage yemwana wanzvadzi uyo. Kana ndimi hazvimeke kana sense, but mumwe mwana uyo wachona akazviitwa. Ndakatonzwa kuti akatonzi enda nokumbira regera, akatoenda akatonokumbira regera. Kune munhu akamuda wemunhu akasungwa. Kana ndimi vabereki tikuita sei? Pane vamwe vabereki vasiri kugona kumirira vana vavo. Hatisi kuziva kuti vana ava vachazoita sei. Ini handizi hangu. Inini hangu ndiri kuda kunyatsoedza kutaura kuti panyaya iyi kaike inini hangu ndiri kuda mutongo, kuti mutongi ari kutonga nyaya iyi ngaatonge zviri fair. Handiti zvichagutsa vana vari kurwadziwa.
because mumwe wacho kana akazvifungisisa anogona kungotanga uchema chiti madzibaba utondibvisa bhurugwa rangu inini, madzibaba utoda kutondiita mukadzi inini. Ani muri kuona? Saka hazvisi kunyatsoita kuvanhu. Kuuya kwataita tichipfuura pamba pamadzibaba taona pakazara vanhu. Vari pachechi here vari kuitei ipapo? Vanhu havanga vari kukoti ndokwavanga vari, saka vazodzinga kunzi mawandisa mapostori koti yedu idiki. Chimbobuda gedhi ndokwakuchizodzoka kunoku. Plus vamwe vacho vatozodzoka kozi mukadzi wamadzibaba uyu naamai vemumwe mwana victim vanga vachinzi ko masarirei tafuna chiti munhu wese tiri kudai kupi uku nemapurisa ari kuita nyaya iyi. Imi makuramba muri ikoko kozi isusu vamwe tana tadzoka ndopavazobudawo vakuteera. Vamwe vari kutonzi vasara, vanhu vacho vakawanda. Madzibaba vaitove nechechi yavo. Vane sowe ravo riripo apo izvozvo rine tsaka, rine katsaka kakatenderedzwa nejira masaidhi. Vanhu kuenda kukotuku kuenda kunonzwa nyaya here, kuenda kunodii? Vari kuti kudii kunge pamuri kuvanzwa vachitaura ipapo chii chavari kutaura? Vari kuti madzibaba akanyeperwa nekuti madzibaba vari kuti havazviziva. Kutori nemadzimai nevarume vari kuti madzibaba vari kunyeperwa. Varume vashoma vanonamata ipapo asi ana madzimai ndo vakawanda. Vari kuti madzibaba vari kunyeperwa. Ichokwadi. Chii chiri kuvapa simba rekuti vataure kuti madzibaba vari kunyeperwa ipo paine vana vari kutaura kuti ndo zvatakaitwa? Ndo munzwi wekudenga wavozve. Ndiye wavo kawo wachona wavanotemba, ndo chamangwingwingwi chavo ichocho chakasungwa. Kuchechuku kune vamwe were like vakuru vavanotedzana navo nechichi? Aina handizoziva hangu. Handizoziva hangu. Kuti kunoitwa sei handizive, but tinongoziva kuti kune vakadzi vari kupopota zvikuti. Vari kupopota kwete mbichana. Ikokoko. Vanga vachipopota kukoti? Vari kupopota kukoti wakati vari kupopota kunoku kumaraini kunoku nemudzi? Kukoti havana kupopota. Musi wekutanga ndopava musi wasungwa munhu ndo musi wavaipopota chituka vachiti mapurisa erudzi mapurisa chii ane basa rei mapurisa chichichi hapana kuenda kungonodzoka chii vachitaura zvakawanda wanda. Then musi wekoti takangojamba one day mangwana acho rabva taenda kukoti inini pachaizvo hangu inini ndakatothreatenwa nevamwe baba so vekusaidi kwamadzibaba but handizivi kuti ndiani wavo babe vavo vamwe vatsvuku sowa netundebvu vakatonditi mambo yamuite ode mimi vanhu vakutanga kuda kutaura nyaya panze. Ndikati nyaya dzitaurwe panze nyaya dzinotaurwa mukoti guys. Ane zvekuda kutaura ngaenda nona pipi woita se unotaura nyaya zvikanzi ambo yamada kutotityisidzira here pano. Ndikati nini mutemo ndoziya guys, nyaya dzotaurirwa mukoti ndo madzinotaurirwa but vanhu vakada kutonoti ndikatotukwa. Tanzwa kuti ipapapa vanga vachitouya vachitoita munamato, vari kuita munamato kuti madzibaba vabude. Vanotoita munamato daily. Vamwe izvozvi kubva musi wasunga madzibaba vanhu vasati vabva kumasuwi vanhu vari kutogara vanhu kumasuwi vachinamatira kuti madzibaba vabude. Vada kutoti madzibaba vabude sekuti vari kunyeperwa. Pane vamwewo here like vakomana vari kuti vakazviitwa vamwe vakatorora. Tanzwa kuti hanzi kune umwe watoti ini ndakazviitwa asi ane mudzimai. Ariko anito nemukadzi izvozvi. Poita mumwe akazviitwa rapapo but manje iye manje ndiana amai vakuenda futi kupi vakuenda gurupu iri futi uko varida kunoda kuedza kuda kunochinjisa mwana statement. Hatizivi kuti mutemo uchati kudii ipapo. Tauda kutoti mutemo utimiririrewo isusu vatongi vanyatsoonesesa kuti mwana uyu akadzinga rachinja statement it's obvious atongoudzwa zvekutaura. Handiti vakadii kungogara vangomunhikiri. In fact vakatonga vatomboramba futi ndobva tanotaura kuti kune mumwe mwana ariko but mwana yemudiki ane 15 years but amai vake varamba kuti mwana tuye naye kunoko. Nandavati nini kana mimi musina mari sekutaura kwanga waita ngati handina mari ndipei nini mwana nditese ndiende naye mwana ndongodzoka naye nga munondiziva. Vakatsika madziro vakati baba wake hapo genfone baba wake chichi ndisina mbobvira ndavakumbira kana mari. Ndobva ndasvikawo kubva ndaitaura mburisa ari kuita nyaya ndobva ati vafonere izvozvi vauye kana kuti endai munovaudza kuti mangwana na 8 o'clock vasingasvika pana 10 dzikachaya vasati vasvika vanofanira kusungwa.
Saka ndobva ndasvika ndichivaudza kuti muri kusvika mhino zvenyu. Ndopa vakachizoenda nemwana mangwana acho makuseni. Nhasi uno ndova vakuudza mwana kuti kumbera regero. Nhasi uno ndivava vari kuti ndo vaimboti nesuro ngatikumberere ngatitaurirane naye. Tiregedze kumusungisa ngatimbomirei zvekusungisa ngatingoitei zvekutaurirana. Ndo vane ukama hwekuti atizive kuti isusu nyaya yedu ichazoita sei. Ivo kana vati mwana wavo abude munyaya handizive kuti mutemo uchati kudii. But mwana akatozvitwa ende akatoita kachironda, akatoratidza vamwe vake chironda chakatoitwa. Pane vakatoita zvironda, pane iye yakatoita chironda. Iye wacho akatoita chironda we15 years iye akatoita kachironda. Pamwe haana kuita uyuse mumwe wangu yakasika musezwa zvake pamwe ndosaka asina kuita chironda. Ndipo ndakamubvunza kuti iwo zvakazoita sei, zvakazoguma sei. Plus iye anoti hanzi inini ndakavhunduka. Zvezvekuvhunduka munhu wamuaction kubva kuhope. Ndavhunduka. Ndikati mudhara imbomira izvozvo handibva ndarara nedumbu. Hanzi asi kuti ndibude mumbomuka kuitonge munhu akadzikirirwa unge munhu ndisiri kukwanisa kana kumuka kana kudii. Saka ndakaramba ndakaita sei, ndakaramba ndakarara. Ndakaramba ndakarara nedumbu havana kuzondibata. But vamwe ava vakatoita vakatosvika pakutoburitsa mbeu. Kana ikaka mwana kakazokwara akatoburitsa mbeu. Mbeu yacho ikatorwa namadzibaba. Hatizive manje kuti zvaifamba sei because mumagumbezi ndivo vari tu vanoziva kuti zvakafamba sei, hatizive. Ndingazotaure zvekunyepa. Tataura zvakare nakansela vekunzvimbo ino yeNyatsime vamapuranga avo vati zvinhu zvakaitika izvi makuna uye ivo pavakazvinzwa vakatoenda vakasvikotaura neumwe mwana akaitwa zvinhu izvi. Ngatinzwei kansela vachitaura. Nini ndakamira ward councillor ZANU-PF Manyame Rural District Council ward 9. Nzvimbo yedu inei inonzi Nyatsime. Ndichitungamirira ward 9 yacho iri Nyatsime yacho iyoyo. Kuuya kwataita kuno kutanzwa kuti kuna madzibaba vakaabhusa vana vechikomana vakatoti imi makazvinzwa sei, makazvinzwa riini, uye sakansela weward makazvitora sei? Inini ndakazvinzwa ndatofonerwa nevabereki vangu kuarea yacho yakaitika zvinhu because area iri muarea mangu muwadi mangu mumusha mangu. Ndazvinzwa inini ndakabva ndaenda ikoko ndichida kundonzwa kuti zvakamira sei. Ndobva ndatozoteera vamwe vana pari pachikoro. Wani tati naye pamba pandakasvika kuvabereki vanga vandifonerawo kuti kune dambudziko rakadai kanzira asi rinotoratidza kuti rinonzi ratora nguva yakatoreba vanhu vachingodi vakanyarara panyaya ipi iyoyo zvatiitika kwenguva yakareba. Saka ndasvika ikoko ndakadedzerwa mwana anga akasangana nethat incident. Nobva mwana uya anditsanangurira zvese inini sakanzera. Nobva tati uyu zvatanzwa ngatitsvake vamwe vacho vanga vatori paschool ende vane maaround 15 and below years. Nobva taenda pachikoro pandakaenda papreschool yanga iripo. Nobva tadedzerwa vana vaviri vanga vari papo vakataura just the same like uyu wanga ataura kurati vapo 3 vese vakataura. Ndanzwa izvozvo zvakandibata zvakanyanya because ndakaona kuti vana vanotori vana vechikoro and now they are now disturbed panye education yavo because anenge angofunga because mumwe wacho wakatotaura achiti inini ndakatombonzi navatete vangu vandogara navo iwewe ndosaka uri wakarepwa nanhiri hanimanzwa zvichitaurika zvakadaro kuva mwana wechikoro. And that type yemaitikirwo azvakaita anongoratidza kuti mwana anongova confused ati saka zvino unongogara upenyu hwakadaro achingoti saka ndakadai chero ari pachikoro achakwanisa kuita zvinhu zvechikoro. And isusu tisingazive kuti zvaitirwa zvichizoitwa chii. Inini sakanzira it's a very big abuse kuvana vangu vadiki vari muwadi mangu because ndo youth yatotarisira kuti mangwana the new generation ichange iri pakanaka. Kuti tiri busy futi kurwisana nemadrugs towedzerwa futi zvimwe futi kuvana isu tichiedza kuti munzvimbo vana vese vave vane vakachengetedzwa nevabereki. Vabereki vacho ndo vakuenda futi kundoabhusa vana ivavo. Saka inini zvinhu zvisina kundifadza muwadi mangu. Ndo saka muchiona takazotora mameasures atakatora inini sinzi ndiri busy zvangu but ndine maadvices andandichipa even to the community kuvabereki
kuti ngatitei so imi chifambisaiwo movha rakadai panodiwa inini nofanira kunge ndiripo. Matauriro amuri kuita muri kuti imimi munzvimbo yangu inova nzvimbo yamunotungamirira imimi chii chamakutarisira kuti chive chinoitwa nemutemo nekuti munhu uyu ari kugara munzvimbo yamunenge makatarisa muchiona kuti muri kuitwa zvinhu zvakanaka here. Saka kana pabuda honye yakadai so chii chamakutarisira imi kuti chinge chinoitika? Inini even one munzvimbo mangu macho ndisingatotarisire munhu akadaro kugara naye. Chechipiri munhu wechechi unenge achiti ndiri muchechi, but a church leader you are there to uite udzise vana gwara rakanaka, ende vana vanenge vakatobatwa nokunzi mutungamiri wechechi. Ivo vana vachitouya ipapo vachizara vachitoti tina baba vedu vanogona kutibatsira, voenda ipapo vondozara vasingazivi kuti vakutori ndo vakutosulotwa vana vaya futi papi ipapo. Inini semutungamiri wedunhu handitendere zvinhu zvakadaro, even nechechi yacho zvese handitotarisiri kuti chechi, otherwise ndiye kuhwanda chete. Saka ini handitarisiri vanhu vakadaro vanofanira kuinda kumutemo, wotongwa nemutemo, vanofanira kuinda kunzvimbo yavo, vanofanira kugara because havakodzera kugara nevanhu, because now is looking like a wild animal. Ko chichi chingaitwe nekuti kana inini ndikauya ndichiti ndarohwa, ndichikunongedzera ndarohwa nemunhu uyu, pobuda umwe munhu ari kubuda mumashure achiti uri kumunyepera, haana kukurova. Kunge zvatiri kunzwa kuti iko zvinezvi vanhu vechechi iyoyo vari kutaura kuti muri kunyepera madzibaba havana kuzviita. Vanhu vechechi kureva kuti ichechi yose vakawanda kavanhu ava, handiti vanongondosanganirwa navo kuchechi. Vana ava vanenge vaine murume iyeye vari vega, ko ava vanozoti kunyepera vanga varipo here? Ivo vana vari kuabhiuswa vana vechirume vakomana, muprofita murume vanga varipo here? Because vana vaenda munhu kana achiita chinhu chakaipa is going to a private place yekuti kana makanditarisa munogona kungoona sekuti ndiri right, but zvinhu zvangu ndateta private. Even zvandateta today inini zvisiri right hapana anokwanisa kuzviidentify because ndazviita ndiri pano pari hidden. Then kana pazotobuda uya wandandinaye akutaura akisa secomplainant ndobva kubuda zvinhu, because vamwe vese vakawanda vaivapera, because madzibaba vanga vasingaitiri zvinhu izvi kuvana pachechi pajekerere pakazara vanhu, vanga vaita kumaprivate area dzake, vatora vana usiku aine vana, tiri kundorara kumasowe, tiri kuzodai orara aine vana. Vabereki vachitotrust vabereki vaitoti vana vari kuinda kuchechi, they were trusted because it's a church. Saka takutodzidza kuti izvi zvatikwanise kutrusta munhu nevana vedu ka hazviiti, hazvifaniri kuchatoitika izvozvo. Vana chimwe chidzidzo chakufanira kuitwa nevabereki. Vabereki ngavadzidze kuti havafaniri kutrusta mumwe munhu panyaya yevana, zvokubva vangu vaita mombe dzemashanga vana, hazviiti. Panotoda paine ziso romunhu mukuru rinenge riripo. Tiri kuona kuti imimi wechikoro zvinhu zvaitika izvi zvaimboitika here kana tototi makuna aitika? Ina handisati ndambozviona, handitori makuna because it's first handisati ndambosangana nazvo. Zvinototyisa? Zvotyisa because vana vacho vakawanda, moreover even mbeu dzacho dzevana dzadzichimboendepi? Ndo zvinotyisa izvozvo, dziri kuenda kupi? Saka zvototyisa. Tinoona kuti vanhu vazhinji iko zvino izvi kunze kwekuti dzimwe nguva munhu azvinamatira anenge achindoda kungoenda kunoshandirwa, asi tine zvizhinji zvatiri kunzwa zvakashata zviri kubva kune vanhu vari kuti vanoshandira vacho zvavanenge vachiita. Ndeipa advice yamungape mimi sababa vemusha, nekuti mumusha machomo ndo mune machechi, ndo mune maprofita, ndo mune venhema, ndo mune vechokwadi. Chii chamungaite mimi sababa kuti muone kuti vanhu vachengetedzeka? Inini kuri kusaidhi rekumachechi, hatingati machechi ngarege kunamata. Vanhu vamwe vanonamata chokwadi, vamwe vari kunamata chokwadi vakatarisa zviripo. Machechis anofana kuva concentrate nokuita basa raMwari sezvariri, ende vachishandisa Bible as the guideline, because that is the way inokudza kuti apa paiti, because Bible rinotaura zvakawanda zvinodzidzisa isu tiri mumachechi muya, even tichilida. Machechis mazhinji ngaashandise Bible, nokuti Bible is the guideline, is the way inotipa ma instructions kumberi, mafambiro atoita the road to heaven.
Saka iyo it's an advice ndopa kuma churches 1 2 kushandira kazhinji nekushandirwa kana tichinda kumachechi let's go and preach the word of God kuti vanhu vazive kuti chinonzi kunamata chii, vanamatewo vachisimba vachikura muna Mwari macho vachizvinamatira ivo pachavo. Akasangana neproblem unozvinamatira, kana zvazo kuti toda kubatsirwa ngaende andobatsirwa pane jekerere revanhu ondobatsirwawo. Kazhinji ngatinyanye kukurudzira kuti mucommunity ngamuve nevanhu vanoziva Mwari vanonamata vega, maprayer warriors. Munhu uchizvinamatira kwete kuti nondobetserwa waun'anga, haisiri zvokubatsirana waun'anga. Kana tibatsira ngatibatsirane pajekerere, munhu wese achiziva. Masundays aya pavanoita magathering avo ipapo ndopamoenda kundodi vanhu ndokurudzira kuti ndopavanofanira kuchinda kubatsirwa. Ende kazhinji kacho vachiti vanondobatsirwawo pakunamatirwa ipapo ngavadzidziswe nebhaibheri. Machechi zingashandise bhaibheri kudzidzisa vanhu kunamata ega. Tinoona kuti kumapuraimari, kuvana vekreshi kunotonenziyo yekuti vana vanoimba kuti don't touch, apa pangu don't touch. Asi tiri kuona kuti zvinhu izvi zvakaitika nguva yakareba, vana vasingataure. Asi muzvikoro tinonzwa pacho neslogan inonzi pazvaitikira taura. Chii chamungafunga kuti chikonzero chakaita kuti vakazviitwa vamwe vanga vatokura vakuchitaura izvinezvi kuti ini ndakatombozviitwawo ende zvaitika kwenguva yakareba vanhu vasingatauri? Vana vanga vachiitirwa izvi it's not over 18, which means kuti iye unenge even mutemo wedu unototaura kuti mwana asati asvika ku18 years akaita musikana hatifani kunge tichimuti takumutora kuita mudzimai. Vana vava they are not mature brain kuti vagoziva kuti izvi zvandiri kutoita izvimbori zvii. Chakazotoita kuti vazongonyarara, vamwe vanenge vachitawo chikafu kuti kuvabereki vavo kuti ndikandotaura inini kuna dhedhi wangu kana kuti kuna mama wangu ndogona kungosvika pamwe ndotodii, but time iri kutoenda. Vochizoona kuti pane mumwe watotanga kutaura pagurupu ravo iroro, ende vanava havana kutaura direct to their own parents. Vakaenda to the munhu wavanongoona kuti wakatirukira kuti togona kumbotaurawo naye, ndiwo wavakakwanisa kuinda ari muvakidzani wedu wemunji womuarea, vabva vakwanisa kundotaura. Kumubereki mwana unogona kutongotya kuti pamwe vabereki zvandaitirwa izvi pamwe chii, ongotya ongonyarara akadaro. But paanozonzwa kuti umwe ataura akutoona kuti saka nyaya iya yandinetsa, but zvezvitomudya mumwoyo zvokuti ukanyatsotarisa mwana wacho chero inaye, because vana vanenge vari vadika vasati vamachuwa pabrain kuti vanogona ngoti zvandaitwa izvi ndakutomutaura. Vanenge vachingoti sevana vanenge vachitamba ngoti pamwe notamba, because vana vokuti almost about kuma12 13 zvichiinda ipapa vachiri vadiki pakunyatsoti kufunga chakuti ndomboudza vabereki vanotya wezvinhu zvaanenge asati ambosangana nazvo. Saka mukusasangana muzvinhu zvaasina kusangana nazvo kana asina kuzvibvunzwa, ende moreover vabereki vacho vanenge vachingoona achingoenda vachinzi muvakidzani muprofita ndibaba vedu vatinongoenda chindotamba, vamwe vanenge variko. Saka anogona ngoti nonga zvinongoitwa kuvana vese, saka ndinei nazvo. Kana pamwe kutotya kuti pamwe ndikataura vanhu havandibhilivha kuti ndiri kunyepa, mwana anokwanisa kutya kutaura naizvozvo. Saka tingati here mimi sababa vemhuri muri kukuridzira kuti chero ungave mukadzi mukuru wazviitwa, ungave mwana, zvichingoitwa taura kuti zvisazoitwa futi kune vamwe vanhu vari mumashure mavo. Ndo zvakatonaka izvozvo, because munhu wese anenge aitwa chinhu chakaipa chaasina kunzwisisa chaambunyikidzwa, mutemo unototaura kuti unofanira kutaura ipapo, nekuti kutaura kwake ipapo leadership nevemutemo vakutotora danho racho nguva iripo pasati pakanganiswa vana vakadini vakawanda, which means takiwa disease ridiki rather than kuti toregera zvichienderera. Imimi sababa vemusha, chii chamuchaita kubatsira vanava? Tinoziva kuti zvinhu zvinokanganisa munhu pakukura. Umwe anotosvika pakuchembera zvichingomudya kana asina kuwana rubatsiro. Zvakakosha kuti vanava vawane counseling. Chii chamuri kuronga imimi kuti vanava vakwanise kubatsirika? Inini ndachironga kuti nyaya ikanga yapera yatasuti yatipere kumatare kwayo uko tichiona kuti yafamba sei, panenge pakutoda kutotorwa kuti vana vaya especially chero even vari paschool chaipo ndombovatora vari
vega vakadaro, then ndombovadzidzisawo zvezvo kungoti kuvacomforta ndichivaonesa nokuita sei. Otherwise nezvimwewo zvinhu zvandogona kungovapa salida kuti vangoziva kuti aiwa zvinokurudzira especially kuchikoro kuti memory yavo ingoona kuti we have got our fathers here vari kutida nyange dei takadai, nokuti vanogona kutosangana nevamwe vakutoti uyu wakazodai uyu wakazodai, izvozvo voramba zvichivapa problem. Pane matanho here amungatore kuti vakwanise kuwana professional help inova yecounseling? Matanho ndotora because nenda kutsvagwa vamwe vanondibatsira. Kusvika kwataita kuno kunyatsime tasvika pamba pamadzibaba pakatozara vanhu vechechi yavo, uye kuchinzi kumasowe kune vamwe vari kutorarako mazuva ese aya vachinamatira kuti madzibaba vaburitswe nekuti kwavari ivo madzibaba havana mhosva. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.